ndokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose kunhai pastor vatanga kutibata pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tinayo inopindurukawo zvakare neumbono nokwangu mukati mebhaibheri. Feel free to ask any question which is biblical. Mwari achitibatsira tinobatsirana. Tava kutarisa mubvunzo wedu wanhasi uri kuti iwo panapa kunhai pastor pana Matthew 19 verse 24 Jesu aireva here kuti hatifaniri kupfuma. Okay, let us start by reading Matthew 19 yacho verse 24 yataurwa, then tozoona kuti tingabatsirane sei. Matthew 19 verse 24. Matthew 19 verse 24 inoti iyo, and again I say unto you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. Okay? Saka ndo pari kubva mubvunzo kuti Jesu airevei ari kuti zvitori nyore kuti ngamera ecamel ipinde nepaburi retsono paya panonetsa kutopinza katikashinda kaika pane kuti mupfumi apinde muushe hwekudenga. Saka aireva here kuti vanhu vandombofanira kupfuma, because it's as good as he was saying a rich man will not enter the kingdom of God. Now, firstly, let me say, kune pfungwa mbiri dzinotaurwa dzinoedza kutsanangura zvaida kutaurwa naJesu Kristu pana tisati taverenga mavhesi. Pfungwa yekutanga inoti iyo, paiva nerimwe suo in Jerusalem rainzi the eye of a needle, because hanzi it was a very narrow gate zvekuti ngamera dzichipinda dzaitambudzika nekuda kwenyundwa dzadzo dziya kuti dzikwane dzipinde pasuo iroro, saka dzaitopfugama dzoita sekunge dzinogwesha. Saka Jesu hanzi paitotaura aitoona ngamera dzichigwesha dzichitambura kuti dzipinde nepasuo iroro, achibva ati zvitori nyore kuti ngamera ipinde nepaburi retsono pane kuti mupfumi apinde denga. Saka aisareva buri retsono iyi inosoneswa. Ndo pfungwa yekutanga. Pfungwa yechipiri inoti Jesu paaitaura izvi aitaura a certain type of a thread yaireferiwa to as camel, yaiti iyoyoyo itori easier, zviri nyore kuipinza paburi retsono because it was a bit thick pane kuti mupfumi apinde kudenga. But whatever zvazvaireva, it's the concept is still the same. Jesus Christ is saying it's difficult for a rich person to enter heaven. Saka mubvunzo uri kuti saka zvinoreva here kuti toregedza kupfuma. Saka ndira kupindura panapa ndichipa maexamples, ndinofanira changopa mairi chete eshamwari chaidzo dzaMwari neumwe munhu akatorekomendwa naMwari kuti uyu panyika hapana akaita saye. Toona kuti vakararama upenyu hwakaita semunhu. Wekutanga watira kutarisa, it was Abraham, the father of faith. Kana takutaura nyaya yesalvation by faith, we look up to Abraham as our father. Ndiye akava baba vokutenda. Okay, so Genesis chapter 14 verse 21 to 23. And the king of Sodom said to Abram, give me the persons and take the goods to yourself. And Abram said to the king of Sodom, I have lifted up mine hand unto the Lord, the Most High God, the possessor of heaven and earth, that I will not take from a thread even to a shoe latchet, and that I will not take anything that is yours, lest you should say, I have made Abraham rich. So we know the story. Abraham angaenda kuno rescue a lot nezvinhu zvake nemadzimai nevana vanga vapambwa this king of Sodom. Saka pavakasangana vakudzoka, Abraham, the king says, chingondipa ndidzosere kunoku vanhu release ndira kuvaita maslaves angu, tora zvimwe zvese zvaunoda. Abraham, no, ndakatopika kuna Mwari kuti handina kana shoeless yako chaicho yandinotora, because uda kuzofamba uchinyepa kuti upfumi una Abraham ndiwo wakandipa. So Abraham was a rich man. In fact, panotoenda kuno rescue a lot, we are told that he had an army. Akaenda nearmy yanga iri trained yaigara pamba pake of about 315 soldiers vaigara pamba pake vachidya nekuitwa taken care of naAbraham. So Abraham was not a poor man. The father of faith was a rich man. He was so rich that even when he was offered zvinhu akati handizvidi, handitobudi kana shoeless yako, nothing. I'm rich on my own account, not by your account. So Abraham babazo kutenda was rich, and we are sure and definite that Abraham will be in heaven, because he's recorded in Hebrews chapter 11 as some of those vakararama nekutenda vakarekomendwa naMwari. Saka hazvirevi kuti vapfumi vaende kudenga. Whatever Christ meant by that statement, yaisareva kuti vapfumi havaende kudenga. Also, if you go to Job chapter 42 verse 10 and 12, Job chapter 42 verse 10 and 12.
Job 42 should be the last chapter, yes. Verse 10, and the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave Job twice as much as he had before. Mwari mbune ndiye akatopa Job twice as much as he had before. Verse 12, so the Lord blessed the latter end of Job more than his beginning, for he had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen, which is 2,000 oxen, and 1,000 she-asses. So God himself, Job akanoshanda, Mwari mbune ndiye akatompa. So whatever Christ meant, it had nothing to do with the rich not being saved, because Job akata kutopiwa na Mwari, and Job was the man akanzi na Mwari akuna panyika akaita saye mutsveni anotiza zvakaipa. 1 Kings chapter 3 verse 11 to 13 notipa zvakare imwe pfungwa. 1 Kings chapter 3 verse 11 to 13 inoti iyo panapa. And God said to him, because you have asked this thing, and you have not asked for thyself long life, neither hast asked riches for yourself, nor hast asked the life of thine enemies, but hast asked for thyself understanding to discern judgment. Behold, I have done according to thy words. Lo, I have given thee a wise and an understanding heart, so that there was none like thee before, neither after thee shall any arise like unto thee. And I have also given thee that which you have not asked, both riches and honor, so that there shall not be any among the kings like unto thee all your days. Solomon was given riches, and so God has no problem with people being rich. It's the rich themselves that can make life difficult for themselves. Otherwise, that's not of God. Amen.